zvinhu zvazvo zvatanga manje. Mhuri yeZimbabwe ndiri kudzoka neupdate iyaiya yakataurwa kuti zvoni 30 May haasi kuzodarika vasati vapedza naye. Saka tiri kuti 30 May asati apera tinzwa kuti update nhasi vari kuti kudii vakomana vacho vari kutaura zvokuti 30 May haasi kuningira, because inini every day ndinogara ndiri curious kuda kuziva kuti how are they planning to take over. Ndinoda kunyatsokunzwisisa. Saka muchiona kuti ndobva ndangouya toti since vari kutaura zvavari kutaura, regedzai tivape mukana tinzwe futi tichinzwa pamwe chete kuti zvii zviri kumbotaurwa nezvazvo panapa, because ndoziva kuti vazhinji venyu panapa muchatanga kuti iyo shamari changa chatijamba chinhu chikutaurwa ichi. Saka toda kuti tese tingodzikamira tichiteerera kuti zviri kunzi kudii muzuva ranhasi panguva ineyi. Okay, vana veZimbabwe, ndini Dr. D. Ndikuzokazve kunemi vazukuru vambuya nehanda. Ndikuda kukuyambirai kuti nguva yadini yakwana. Musazozviti kwanzi zvaka ndini ndotaura Dr. D komanda womweya webako. Ndatione Zimbabwe nguva yedu yakwana. Masoja ambuya nehanda ndakataura kudhara kuti ndeedu. Munizise ndakataura kudhara kuti masoja ambuya nehanda ndeedu. Hatidi kudzvinyirirwa, taneta. Kachembere chadzo dziri kutaura kuti zviri kuzii ichemberezo zviri kuzii ndikwamutaruku kware ameniku arare kwanzi kudii. Tozva gweri kwanzi iko vari kumboti kwanzi kudii. Tasvika Bulawayo anzi utini vatini. Ini handisi kuseka, ndikuti Zimbabwe ndeye munhu wese, asi nguva yadini yakwana. I'm so sorry, ndikutaura vakarara ndikutonyangadza vamwe vanhu vari mudzimba dzavo, asi hakuna chinhu chisina warning. Ndini Dr. D womweya. Inininga mwotoka unogona ngopfuta from anywhere. Ndini ndikutaura mwoto unogona kungopfuta from anywhere muZimbabwe. Asi ndakati handidi ropa repopo rinocha rinoba I don't know ikoko. Handidi ropa repopo. Ndikuna ipapo ndakataura imi kandimi manhu muda kundiita semini. Amunonzisa mondishorei. Pura ndakati hakuna kuti kaka nonzi vala. Munzisa iwo ukachemera rukuzo rwacho yosina zvobasiri zvanga zvoitwa idi. Ungapa respect idi. Ime mundikwanire imi vanhu imi. Ndini Dr. D komanda mweya, komanda wechi webako. Ndiri kungokuyambira chete nesoko rangu randinaro romuruseruru nepfumo rinobaya pasi. Imano muri kutamba imi. Ndakati muchazondiona kunzi anonzi Mr. D ndiani. Kama setepedza yes apa hatina fani basa kana pera, asi akunozonditi kaka moti va mwezisa. Ndini komanda umwe. Mazuva edu atokwana manje. Anini zvoka ndakataura kuti tinososa
everywhere. Kana kutoextenda futi kana kupinda muportuguese macho kwandenzira takabva nazo Zambia takabva nazo Malawi takabva nazo South Africa takabva nazo takatokwana kani. Ewachaza kuona mari dzavanoba voda kuona zvombo zvedu zvatopinda nazvo chiruzii kunyepoko. Ndati kana vachaza kuona mari dzavo dzavanoba vangazvikwanisa here kuona zvombo zvatopinda nazvo. Ndini komanda wemweya inana mazana zveshe zana mabhiri hechichi ndine masoja angu vakomanda vatumwa vehondo. Ndakataura kutara. Remember ndakati please vanhu vari kufamba nemotikari dzenyu pakai munazoti misati anatuza no kama ukufamba mofamba ega nandipo kwangu noziva kwandonofira kuti ndekoko ndikunofawo asi nofira nyika yangu asi pachanesa kuti ndife handizvo. Chindipa 1 minute 2 seconds amene papo ndope mashoko ekupedzisira vana veZimbabwe bazi kuramba neanda. Ndini ndiri kutaura nguva yedu yadini yaswedera. Ndakati inini vanokwanisa kuridza mupembere vanokwanisa kudini nguva yekuita se yasvika. Ndakati handidi ropa rinodeuka repofu. Ndakati ropa richadeuka kustate house. Kune vavo mbavha zvashe vamwe mese garai muZimba please ndapota. Ndinogara kana tsuri yakurira please zvigarire muZimba. Kota zvaipaka haisarudzi ndiurevesa kana zvaipa haisarudzi garai muZimba dzenyu mukwati garai muZimba dzenyu. Imutazongonzwa kuti Dr. D ndozva imi mundikwanira vanhu vaMwari